Right, good morning guys. Saka as we are continuing a journey yedu ninya yedu tapa part 2 and sika ye why we spent more than 20 years tisina kwenda kumusha. Right. Saka zvadaro papa ndagumira pakuti chi vasungisana nditi. Vasungisana kudaro court inobva yapa order yekuti zvinhu ngazvidzokera. Zvinhu zvadzoka and of course patove ne animosity anditi apachafambiki zvakanaka. So mom said to say kuti you know what zvapatodai so remember kuti uyu mwana wavo antika chera asina kuenda kujera asina kusungwa but the fact yekuti ambotorwa nemapurisa antika vakazomubuditsa wasungisirei mukoma bankuru zvinoreva kuti chi wadherera or whatever menu ndakutanga nemasvingo pamwechete waisesa wakanyarira break masvingo saka patove neanimosity then kwakusingasaindi kwakakubuda zvimashoko then mom did what they say you know what kukwina kwanchayendi zvimina ndichitsvagire stendi kumwe ndoenda hangu then she looked for a stand patina stendi yavo kushagari ndokusiya iya yakanga vasiya vavakaya yakatanga ngosara yakadaro and then vakazvinzwa kuti stand yatengwa kupi yatengwa kushagari vatanga kubvisa madoo frames and things like that and kwakuine mombe 47 dzanga dziripo pa47 then ndozvanzi ko mombe dzevanoda kuti tizozitora dzibve uku dziende kwandakatenga kumuchesvika dzimombe dzako hapana panapa dzakapera kufa dzese and pane 7 chete mama wakati musataure hapana chakataurika these small boys ndo vakaenda vakanondivi kansina yemotengesa dzizoshuma dzasara vanotengesa 7 dzanga dzasara dzadzia andika but kuchitori nemutauro futi handimaona so tobva ndokustopa kwatakaenda kuenda ndo zvakaita tisachaenda because kwakusina chekuendera kunga kwatove nenhingiri kunga kwatove nenoisi kunga kwatisoreka zvakawanda wanda isusu tuchete namai guess what guys pafiwa nevana vemunin'ina wako for all these years andika noise guys apasina kana one gweru ndo central town ndo town yekuti whoever anoda kuti achitengesa zvinhu zvakanaka achita zvinhu zvake ndopanosvikira semakoresa kare vaisvikira ipo panapa vachitengesa zvinhu zvavo vachienda vachisvikirako vachitengesa zvinhu zvavo kumuroora wavo kana kuti kunamainini wavo vachienda taingonzwa kuti vaone vagumira vaonekwa mutauni hakuna akafugatirika ndisvike ndo pakave pakanga papera ukama but mind you zvaitirwadza because taiziva isusu kuti takasiya mudhara takuita kunge tarasa mudhara but nemashoko nezvinenge zviri mumafamily neurombwa nechichichi munhu unenge wakutyira upenyu hwako hapana ngakuenda andimwana so zvazodaro paya nekufamba kwenguva nofamba kwenguva nditika after some years moms started getting sick vakatanga kurwara and vakaita nonzi cancer like paura vakutanga kurwara kudaro anditi I send the message kuti moms varwara kunoko because remember ndandiri mwana badasamenya mwana zvidana ndakutokura ndakuti nandichikura anditi hakuna munhu akauya and it was me nehama-dzamai vangu andimaona nevanhu vekuchichi kwavo nobody came kuvaona vakarwara ndofunga for almost 2 years hakuna munhu akauya up until mama vashayika but remember vashayika moms dzima jefa komachiko atokanganisa vhidhiyo yabuda song saka zvadaro manje hakuna munhu aziva kuti havana kuuya vamomuzazodi vazoshayika vashayika mutoro ndini mwana mukuru ndini nevanin'ina vangu vanin'ina ava vadiki moms vashayika but semunhu angakarongeka andimona semunhu angakarongeka aine polisi yake zvasina kunetsa but panga pane uru andika rakauya rikataura napasa kuti pane uru riripo vati vada kubva kumurume wavo ndo pakachitangire nyaya hombe handiti ndobva ndatuma kamwana kadika kajefuyu china unovaudza kuti tukuya nebhodhi mama vazoshayika vasachauya havo kuno kutukuya nebhodhi ikoko handitika the following day mwana vakabva adzoka the following day sotoronga papachinotukuenda uko nezoro redavs kusangana papati 2